Moroi shamwari dzangu. Welcome kunguva yerubatsiro TV. Nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekudzikamisa kushushikana kweusiku uye nzira dzinokubatsira kuzorora, kudzikama uye kuwana hope dzakanaka. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, usiku hunogona kuva nguva inorema kana pfungwa dzichimhanya, mwoyo uchirovera kana kusagadzikana kuchiwedzera. Unonzwa sekuti unoda hope, asi pfungwa dziri kukumuka. Mwoyo unotadza kuwana runyararo. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kudzikamisa kushushikana kweusiku. Slow breath to relax the body. Chekutanga, shandisa deep slow breathing. Fema mukati zvishoma nezvishoma. Bvisa mweya zvinyoronyoro. Izvi zvinoderedza heartbeat, zvinobvisa tension uye zvinopa peaceful body calmness. Release thoughts, don't fight them. Chechipiri, rega kurwisana nepfungwa dziri kuuya. Dzibvumire kupfuure sekunge uri kuona makore ari kufamba mudenga. Izvi zvinobvisa pressure mupfungwa uye zvinoderedza overthinking. Create a night ritual. Chechitatu, gadzira routine yeusiku inodzikamisa. Inogona kuva kupfuurisa malights, kugeza nechando chinyoro, kunamata kana kuverenga small paragraph. Izvi zvinoudza muviri wako kuti nguva yekuzorora yasvika. Silence the environment. Chechina ndechekuti nzvimbo ive yakanyarara. Bvisa phone notification, dzima TV uye gadzira space yakachena. Izvi zvinopa pfungwa quiet comfort uye zvinobatsira hope kuuya. Speak peace for yourself. Chechishanu, taura mazwi anonyaradza iwe pachako. Semuenzaniso, ndakachengeteka, ndiri kudzora mweya wangu, usiku uyu hunondipinza murugare. Izvi zvinovaka inner safety uye muviri unozorora zviri nyore. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kudzikamisa kushushikana kweusiku uye kuwana rugare rwehope. Gara wakasimba, chengetedza mwoyo wako uye urambe une runararo. Nguva yako yekubatsirika yasvika. Ndokutendai nekuteerera Nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira, usiku hunogona kuva hwerunyararo kana pfungwa dzako dzakadzikama.